Guys, ndane nyaya yamaititi maititi vari kuramba kukumbira ruregerero Ketina pavanhu handiti vari kuendera DM ndozi kutaura na Ketina but maititi vari kuzviramba ina hangu handina mvura mukumbira ruregerero handizvizive. Okay guys, handisuda kupedzera nguva pano pa Zimtune, so don't forget to like this video mama, subscribe because ndineka surprise foot after this video. Jokutanze makumbira regerero andina munhu andakumbira regerero. Please don't disturb me. Like I told you kuti nyaya dzema pictures nema nudes dziri kumapurisa, so I don't want to get involved because mapurisa ndo ari kuita nyaya dzacho. I never asked anybody for forgiveness and I'm not going to ask anybody because I didn't wrong anybody. I don't want to be disturbed. I'm at work. That thing iyoyo tinotaurwa kumapurisa ndo kwatakasira nyaya dzacho, ndo kwazvichaperera. Zvekukumbira muregerero hatinedi watakatadzira, tikutotadzirwawo and we demand justice, so we will fight for justice until we get it. Nyango chikatora time, eventually justice will prevail. Saka don't be misled and be told azodaika. No, I'm not involved and I don't want to talk about it. I don't want it to disturb me. As you can see, I'm at work and it could disturb. I'm trying to make money for my family, for my kids. There is life after the rubbish is on social media. So zvese zvamunoda kunzwa, you can call pa Morris Depot mobvunza kuti nyaya dziri kufamba sei. I'm sure they can explain to you. Kana kuunzwa siya number yenyaya dzachona munogona kubatsirwa ikoko anditika. So please, let's be working here, or don't be asking me silly questions. Wazodai. Guys, mazvinzira kamaititi vakatochaja varitaura kuti aiwa aka iyi nyaya iri kuperera kumapurisa ndovakurova ma-investigations. So guys, surprise yandinayo nhasi ruda kuti mutange masubscribe mama, like first. Okay, rega ndikupei 2 seconds yekumbolike nekusubscribe. Okay, like aka masubscribe aka. Okay, guys, surprise yandinayo hombe nhasi. Ini ndiri mukomana kutsvaka saka ndasangana nezvihombe maiona. Ndine audio ya maititi vachitobribe judge kuti madhira ava ekesi yavo ifambe mune zvakanaka. Vangachichema maititi kana. Okay guys, suda kupedzera nguva vasina subscribe nekulike subscribe audio iro. Lezvi hanzi pipi ushu maititi pipi wamuri kunaona manga maita kuti muite something because inyaya yende on your favor. Apa ini handisina kana mari, handichisina mari yacho. I lost, this is almost 1,000 from yesterday. Munhu wese ari kuita nyaya iyi ndaperawo mari yacho, tikaziva kuti ndoita sei. Saka ari kunditi maititi pipi wachona anogona ta throw away nyaya, but mukampa something nyaya ngaipinde mukoti because ngaitwa throw away. Musikana uyu achauya ari let down. Guys, kamazvinzira kanyaya iri kutonetsa hapa iri kupisa guys. Imimi mongotiudzawo zvamuri kufunga pa this audio. Inini hangu kamufungiro kangu ndikutaura kuti aiwa madhira yaka munhu ari padhuze namaititi ndiye ari kubudisa madhimasina ane link because audio iyi yarekodwa nemunhu ari padhuze namaititi oro ane malinks navo ameno. But imimi tiudze zvamuri kufunga mucomment section.